Kweduno mabuja akanaka tauya dzanyasi zuwa rechipiri mwedzi uno waKurume. Tiri kutanda nokunyepa kuti kwai kwamutoko nozuro kwagoita vanhu vakaungana apo paibatidziwa magetsi ozuwa akaisiwa nhau nabatsi obatiro ZANU-PF arida kuita kanzura munzvimbo yomutoko inobata mutoko senda wadhi yechi20. Rekai tigoona kuti zvichapera sei, asi vanhu vanoziva vanhu vavo, ndizvo tinoziva izvozvo. Idi munoringa mwega muchiona mabasa anenge achiitiwayo. Kwai Al Jazeera ichabudisa baa izvezvi firimu ravo ravanga vagoti vachabudisa riya. Ipapa zviri kutorwadza kuti vanhu vazhinji vangoita kuringira chaiko kuti waone vakuru vehurumende yedu vachitanikiwa pachena kuti imbavha nomakororo nevanhu vakavatenderedza kuti wese wari kundoita kuisa chanja chopfene chokuba ipapo. Palibe chisvino vamwe vagotoreketa kuti peno Al Jazeera yo yaisiwa makutukutu omari kana kuti goridhe kuti yopfumba muromo. Heno kuti zvichatekaira sei, ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichipera sei. Wamonzora wabenukapo kare nodemo ravo rinokwachura kwachu chaiyo. Ipapa nzvimbo dzonotoni kwekwe Mutare noKadoma dzabisiwa makanzura anosvika 13. Pakaita kunyangariwa, asi makanzura acho abva andoreketa kuti isu tiri kuramba tiri kuziva patikamira, tiri kuda baa zvokunyangudziwa naye wamonzorayu watomirira kuti wapinde musarudzo pokare. Ndipo unotoona kuti palibe chisvino. Rekai tirambe takaisa dziso tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Kumberi kunenge kuno nyaya. Kwai kuno apfumbamwe wokukanzuru yobulawayo wari mapurisa wakaendesiwa kudaro dzimhosva nonyaya yekupfuura kwavagoita mavhenda svondo rapfuura. Vanhu vaitengesa waye panzvimbo dzainzi nokanzuru ndidzo baa dzavanofanira kutengesera ndo wakapfuwa, vamwe wavo vakakuwara. Asi saka iwo wapfumbamwe wabva waendesiwa kudaro dzimhosva kwai wachipuwa bhero manje nyasi. Rekai tigoona kuti ichapera sei nhau iyi. Mukuratidzana masimba kuri kuitika kuZEC, kureketa kuno musachigaro weZEC Priscilla Chigumba agoisira wabiyache gokora akabisa ana Jasper Mangwana wanga wari kuita ndiwo wareketeriwo ZEC, akagoreketa kuti iye mbune pabodzipo mutedzeri wache pabodzipo naSiraigwana ndo wega ni vanhu vanoreketa kana kuri nezvinhu zvinochokuita noZEC. Paita kunyangariwa apa iye Chigumba aripo padandemutande rinofarira vanhu roFacebook kana roTwitter. Heno kuti vanhuwo vane mibvunzo ichabvunziwa kupi, nekuti abva andoreketa kuti kana anenge andibvunza mubvunzo ndinopindura mazuva 3 chaiwo. Saka pakaita kuoma. Rekai tione kuti inopera sei. Izvi zviri kutoreketa kuti iye akutoreketa kuti wabiyache wanga waita kumuramwira mabasa wese waakuisiwa pasi poshamu chaipo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kwai Zimbabwe Anti-Corruption Commission yasunga agere hunde pakambani yoNASA Charles Shava achisungirwa kuti kwai ano zvimwe zvaagoita zvomutsepwede pahofisi pachepa. Ipapa wamwe wabiyache wagoreketa wati Shava ari kuferefeta zvinhu zvakaitiwa napo mavhima zvouori nokuvhiringidzika kunoita komari inoita zviuru 400,000 US$ pachirungu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona kuti ichapera yakadini iyoyi. Fadzai maere kureketa kuno kwai nyaya yache ichatongiwa, ichapiwa mutongo wayo zuva rechi24 mwedzi uno. Rekai tigorambe takaringa kuti inenge ichienda sei, ichipererepi ipapa. Apa Mangwana Jobhoskara ari kutoendesiwa kudaro dzimhosva nyaya yache iya. Rekai tione kuti inenge ichiperera papi.
njodo yatiri kutambisiwa, notsotsa yatiri kuramba tichindoita kukikisiwa ipapa, nonyaya yakusayika kwemagetsi munyika iri kuramba kupera mabi angu. Kureketa kuno ukaona iwo ZESAwo wakubvuma kuti tiri kuita matambudziko, woziva kuti zvinenge zvaita kukomba chaiko, pakaita kunyangariwa. Wazhinji vanobvuma kuti ndo zviri kuitika. Ipapa mungabvume kuti iyo hwange iri kundobika basi mamiliyoni 40 omawati 74 megawatts pachirungu, panzvimbo anopfuura 900 megawatts ainofanira kunge ichibika, pakatoita kunyangariwa chaiko. Ipapa heno kuti zvichambopera sei, wandoreketa kuti kwai tiri michini yaramba kusenza zvisvino ndo iri kuramba ichinhadziwa, asi zvedu heno mabi angu, kuita kunge pane anenge achindoti akafinhiwa nezviri kuitika munyika kuti vanhu vakunyanya kufara, obva andofuridzira zvava zvaita kuvhiringidzika zvese, pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione hedu kuti inopera sei. Kuno imwe yakabuditsiwa padandemutande yagonzi iri kubhadhawa vanhu waisenza paNRZ iriyo $3. Zvakaita kuoma chaizvo, paribe agoziva kuti chii chaizvo chiri kuitika ipapa, asi paribe chizvino. Kana zvirizvo zviri kuitika shuwa kuti wari kupuwa $3 pakaita kunyangariwa, wakuru wadai waita kunyara. Apa ivo vanenge vachitekaira nomaziko motika okuti wese wakada kuwabhadhara vanhuwa wanovabhadhara upenyu hwese nomotika ibodzi chaiyo. Heno mabi angu kuti mwoyo wacho unenge uchimbotekaira sei ipapa. ZESA wabuditsa kuti mari dziri kufanira kubhadharwa dzakaita sei nevanhu vari kuda kunyora bvunzo dzogore rino dzokupera kwegore. Kwai hurumende ichabhadharira wapwere vari muzvikoro zvohurumende mari inoita zvikamu 55 kubva mu100 zvomari dzezvikoro dzobvunzo asi wari kunyora O-level vanobhadharirwa zvidzidzo zvinomwe, wari kunyora A-level wobhadharirwa 4. Ipapa unosaya kuti kohokonaiwa kuti zvinomwe hwi kuti zvisere, pakaita kunyangariwa. Saka akureketa kuti munhu mubodzi anenge achibhadhara $10 omari yekuAmerica pa-O-level ibodzi, ipapa A-level inenge ichibhadharwawo $22. Asi kwai wakazvimira egani pokare ino vari kuzvikoro zvakazvimira zvegani vanenge vachibhadhara $24 pa-O-level ribodzi $40 pa-A-level ibodzi, pakaita kunyangariwa. Idi kureketa kuti kana munhu ari kuda kunyora chaiko mashanu chaiwo ari kutobuda mari inopfuura 100. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Bhangi ronyika ragoreketa iro kuti kwai vanhu vakubvumiwa kuburika nomari munyika inosvika pazviuru 10 zvomari yekuAmerica kana munhu ari kutekaira hache kuenda kwaanenge ari kuenda. Pakaita kuoma. Rekai tione kuti izvozvi zvinenge zvinanani wari kuda kunzi ndiwo wapfumbure nazvo. Hurumende iri kuenderera mberi nokuita katombo kanyai kureketa noiwo wanomiririra wabasa wayo. Rekai tione kuti wanoperera papi, asi wari kundosimba nokuti waribe mari. Rekai tigoona kuti inenge ichigumira papi iyoyi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwai watanda manje kuzaza nyika yese nenzvimbo dzinoisiwa moto wemagetsi anochaja dzimotika dzomagetsi dziya. Rekai tione kuti vanozvipedza sei. Wari kuda kuti gore rino waise zvinopfuura 70 chaizvo. Rekai tigozviona, tinoramba tichindokunyepai zvinenge zvichiitika. Tiri muSouth Africa pokare hurumende yavo yafinhiwa yajiwa nonyaya yakaendesa kudaro dzimhosva kwai kuno vanhu 22 wakabva kuAfghanistan wari kuda kupotera munyika mavomo. Saka ivo vanga wanyarambira kupoterako, wakati wabenhuke kuZambia iko wanga wabva, ipapo wapedza wakaendesiwa kudaro dzimhosva varandoti wabvumidzei kupotera munyika medumo. Ndipo unotoona kuti paribe chisvino. Ipapo vanoita kurwadziwa fanaka iye gurukota rinoringana zvomunyikamo anotoita kuzvimba bhibho chairo. Rekai tione kuti inopera sei iyoyi.
Kugini kwafadza kuti hurumende ikweyo yagototi yakubenhutsa vanhu vayo vazhinji vari kunyika yetunisia nonyaya yekuti kuri kuitiwa chikhalabha pachirungu racism. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei kana kuti zvinenge zvichigoneka chere zvese zvavari kuda kuitazvo. Zvikakoneka aiwa toramba tichivatenda dai zvatoenderera mberi. Zambia iri kuramba ichienderera mberi zvayo kugara mumagetsi ari ngwengwengwe nguva dzose. Kureketa kuno isu munyika medu muno magetsi ari kudzimiwa maawa anosvika 20 chaiwo pazuva ribodzi. Apawo Zambia aiwa vari kuramba zvavo vari kuita kupfumvura chaiko pamabi edu. Heno kuti wakatsengei, isu takatsengewa bazvi zvinu zvawakatsengewa iyo zviri kuita kuti tirambe tichitoita kuvhiringika kureketa kuno. Kwai paramende yekuAmerica iri kuda ipapa kuisa mutemo unodzinga kambani yoTiktok kuti irambe ichipinda muAmerica. Imi kai kuperehwa ndokuziva ini zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti vanopedza sei nyaya yacho ipapa. Mukaatikidzwa kanyasi Marcus Rashford pabodzi pona Eric ten Hag waripo pavanhu vari kunzi ndo wakatamba pabodzi pono kurairidza mitambo zvakanaka mwedzi watabvayo. Tikuramba tichindoti aiwa pamberi nawo wakomana wechikwata cho Manchester United tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.